Ndoda kumbodzidzisa vamwe vedu mazimbabweans asina kudzidza. Vanhu vese votoona vachiposta zviri kufaya muUK, Australia, kupi nekupi hanzi zviri kufaya. Kwese hanzi zviri kungofaya. Vamwe vanoenda nezindege, vamwe vaine mota, vamwe nemahama, vamwe nemabenzi. Aiwa, hapana chinhu chiri kumbofaya. Musanzwa kunyeperwa. Vese vazhinji vacho hapana kana anything chiri kumbofaya inhema dzega dzega zvamuri kunzwa. Muri kungoonesiwa nhema, zvinhu zvisiri zvawo, zvikwereti zvega zvega. Everywhere, kunyanya muno mondoziva muno muEngland, hapana anything chiri kumbofaya. Mukanzwa munhu achiti ndiri muEngland zvinhu zviri kundofaira, UK yese, tiri kufairwa noupenyu zviri kufaya. Aiwa, hapana anything chiri kumbofaya. Vazhinji vedu maZimbabweans takadzidza, asi pane patinorasika panhau iyi yekuti zviri kufaya. Munhu akadzidza aswera achiposta vhidhiyo yake achidadira vanhu kumusha, vanhu vari kufa nenzara, uchitadza kuvabatsira. Asi wose wachidadira vanhu kumusha, henzi zviri kufaya, uchidya zvinonaka, zviri kufaya. Takurika kugara. Chii chiri kumbofaya? Chii chakadisa? Chii chamboshamisira nokudya? Chii chashamisira kutenga McDonald's? Chii chashamisira kukwira ndege? Yashamisa chii ndege yacho? Chii chashamisa driver mota yakanaka? Handisi kunzwisisa. Zvinhu zvacho ndakutosha zvimbofamba sei? Ndakutoshamisika zvimbofamba sei? Nenyaya yedu maZimbabweans isina kudzidza. Pasina kudzidza vedu, vamwe vedu. Zviri kufaya, mumba mangu makazodai, ndakazotenga chakati, onai mota yangu zvakaita, zvakufaya muno muUK, tiri kutenga mota, zvikwereti zvoga zvega, mabills asati ambobhadharwa, asati apera kubhadharwa, hanzi zviri kufaya. Havanawo vazhinji vacho zvikwereti zvega zvega. Nemota dzikuhaya hanzi zviri kufaya mota dzevarungu dzohaiwa. Zviri kufaya nemota isiri yake. Ivo vacho vane mari dzacho. Makamboona here vachiposta zviri kufaya. Ndiani munhu ane mari, doma 1. Munhu ane mari. Wakambonzwa achiposta vhidhiyo achiti zviri kufaya. Chero iyo Philip Chiyangwa. Makambonzwa here nangu yeChiyangwa achiposta pavhidhiyo? Nangu achiti zviri kufaya. Ndava nemari yakati zvakazodai zviri kufaya muZimbabwe. Makambomunzwa achidaro? Aiwa. Vane mari havadaro. Vane mari vanovhara muromo. Asi vamwe vedu vasina kudzidza, hanzi zviri kufaya. Kumanya zviri mberi, zviri kufaya, zvisingafai. Hapana chiri kumbofaya. Kwese kungotamburo. VekuZimbabwe musambonyeperwa chinhu zviri kufaya muLondon, Australia, kwese hapana chiri kufaya. Vari kuti zviri kufaya, mukuona zviri kufaya chinjanisa mota dzidzi dzawo. Zvikwereti zvega zvega, isati zvabhadharwa, mamabills asati ambobhadharwa, asati apera kubhadharwa. Vachamboshanda mari vachingobhadhara zvikwereti zvacho. Vachine mastress. Musanyeperwa. Zvikwereti zvega zvega vazhinji vedu. Hapana chiri kumbofaya. Ndatenda zvangu Baba Toka.